Hi guys, how are you doing? So 3 days ago, I stopped by Bosoms at Ridgeway Mall, shop number 9, corner Ridgeway and Enterprise. This beautiful kids wear shop is owned by an amazing Shingi Zuwenga, which is my friend. If you're looking for a stylish, comfortable and quality clothes for your little ones, this is definitely the place to be. Haikona kuita shamwari dzekuti ukavhura business vanouya vachitora mahara vachikwereta, vanouya vozara mushopi momo, vogara mushopu vachiita nyaya, vobuda vasina kutenga, so you need friends who supports you guys. So ndapinda mushopi momo, shave rangu rekutenga robva rabata, ndobva ndatanga kumema. Look at those beautiful nice shoes for Dzabu. Oh God, Dzaba hafambe haende kunu, but nditori neaddiction yekutomutengera zvinhu. Even ndakabuda mumba ndikunotenga chingwa ndinodzoka nemabhutusu chete. Zvino ndaona kokutenga beautiful nice quality clothes, unique clothes uko manje kuBosoms. So guys, ndiri kumema kudaro, I was just meming ndichifunga kuti ndoita sei kundotenga. Unozoti ukapinda mushopu uri madhambosika hauzofanirwa kubuda usina kutenga eka, munenge muchitipa pressure apa, unenge usina mari muhomwe ende musi wena nsitomborina mari muhomwe. And plus futi zvazisingaiti kuti ndopinda mushopu mashingi onzonzi ndauya kushopu guys, ozonzi madhambosi vangobuda vasina kutenga. So yeah, ndatanga kupika some few stuff. As you can see, this shop in everything, it's a one-stop shop for kids, boys and girls. Maporiji, mapamparipo, everything is there. My wipes, my baby colony, ndanganda zingi ndachitenga ndapedza mari yese manje yandandinayo. But one thing I love about this shop, it's very affordable. Apa manje nanda kuchifunga kuti maiwe zvandapedza mari yese manje ndichadzokera kumba kunotaura kuti mari yavanga ndapiwa nababa kuti nditenge zvimwe zvinhu ndasenge ndakuchitengera hembe dzadzabo, ndanga ndakuchicalculate ndichiona kuti ndoita sei maths kuti ndichidzosera manje zvasingaite. Ndarovera moyo kudombo ndikati imi okay, it's okay, ndipei. Ndabuda guys. Ndatanga kufunga kuti ndopiwa kachenji ndodzosera bhutsu. Anyway, yeah, so guys, please pass through kana mazoonawo mukana and support the amazing woman Shingi Zuwenga.